asi kutaudzana hakuite kuti vanhu hamuchadanana hamuchaonani zvakare kusvika one day vanhu vari kutukirira vachiti Mugabe this vachiona Mnangagwa vanyerere vachanyara vachanyara Mnangagwa vanoziva kuti ndina baba vangu namai vangu. I wish I had brought the letter wakati nyorera. It's a moving one. Tino zvese zvatenge ndichida tinofona munhu achiuya tomutaurira nhona dzedu kuenda otaura. Handidi kuti munitsikane mutambudzike. Isusu nababa baba vachiri president avo taifamba nendege commercial. Noze kufamba neruzhinji mbonga mbonga. Zvachochinja izvozvo. Mnangagwa anoti haira ndege isusu. Kungofona kuti baba ndiri kuda kutoenda. Miri yadzimba kana kungoendawo. Ndege yotouya. Tofamba. Kukutaura chokwadi. Upenyu izvo ne wakandoumira. My mom is gone. I am not well. Baba is not well. Ina hangu zvangu zvinorapika. Saka ipapo ndakanda kuti kuna handisunzwa zvakanaka but zvakaitika ndezvekuti ndakangofunga kuti ndonga mai vangu vaingondidzingira wei. Ndikati ndoda kuenda ndiri kurwadziwa because I had an op in 2015 yandakavhurwa pesapo. Saka operation iyaya zvainge yakuita ndakanda kuti kana kumira izvo zvinguva yandamira ikai. Ndine operation mbishi but ndaenda ndakutorwadziwa kutara. Handisingachagoni kana kumira kana mukitchen kuti ndibikirewo muromo wangu zvazva kutonetsa. Saka I didn't understand chiti kune musisi wangu kuti munzwe mune rirambo riri papa handisi kuziva chichiri kuitika mubodhi mangu. Saka ndichibva ndafonera ivo vatinotaura navo ndikati ndiri kurwara. Vakatrya kunditengera matikiti vakapostpona. Mai vangu ndofunga vaida kuti ndivepo. But finally vakazoti aiwa tawana ndege. Ndakatomboshinga kuti aiwa tinoenda ndinoenda ndega from here because vawana one city mundege. Ma security yangu inoenda via South Africa. Saka ndobva ndazongwazoti aiwa mungambofambi mega. So takazowanirwa tese masits ndobva taenda. Ndakanospende 2 days in Dubai and then ndobva ndaenda ku ndakasvika ku Singapore Monday muswa 20. Saka muswa 21 muswa 20 iwo ndakangosvika ndichibva ndaenda ku hospital muswa 21 vakava mu 20 yese vakasipedza vachinondicheka ndichibvunza kuti ndiri kune pain. Saka vakabva vati hawi tiri kukuendesa ku theater the following day andina kuexpecta unoenda ku theater. Vatarisa vakaona kuti ndakaita scar tissue. Handiti vanhu vanoti kana vakaita maronda kana akachekwa anita makiloids aya zvibundu zvinomera kunze. Saka ini ndakaita scar tissue yanga ichigrowa mukati kunyaya kuraiti. Saka manje vakati tikatorega kuibvisa scar tissue yakurisa zvokuti inozokonzera obstruction yemaintestines. Saka wandakaenda kunzwa nichiti sometimes when my bladder is full ndainzwa skin yangu yakutopiswa. Ndiwo because of that scar tissue. Saka vakabisa almost 2 kg the scar tissue. Nokuti ndakaona papa zvimba pacho. Zvikanzi na doctor ndo zvazvaitika saka that's what they did. Ndakaitwa operation hombe. And ndakagara muhospital about 5-6 days muvandabuda. Saka ndangoti kudai muhospital ndopandaka because I was in communication na Dr. Solange. Dr. Solange ndovanga vachichengeta mai vangu. Nguva yese taiti mai vakarwara Dr. Solange vaiuya pano kuzoona mai vachivarapa zvakanaka vachipora. Saka this time vakangondiisira ndakarara so iri Sunday. Vanati inini mai vangu vakafa ndiita sei. Ndakangorara. Nokuti kunonetsa time difference sometimes ndinomuka ndofona kuno kuma 4 inenge iri 4 AM ikoko kuno kuma 10. So I called my daughter ndikati on a Monday ndikati naiwo mai vangu vakadii zvikanzi mai venyu vari kuhospital ndofunga they were avoiding kundiudza vachisava kuti handisinzwa zvakanaka.
Saka panaka ndovanda kuti Dr. Soleng vandisira message zvikanza my is here but she's poorly. Dikati Dr. Solange, please save my mom. I can't travel, I can't walk. Ndine operation irikundirwadza, nditombogoni. Izvo zvindatobheta ndinofamba ndasingakwanisi kana kufamba. Eh, zvikana Dr. Selang, I'll do whatever I can. Kuti mind vati itekana 1 week mukuzovaona. But that wasn't to be. Eh, vakandiisira message. It was on a Thursday. Ikoko yanga yato AM for about 4:15. Vakanditi Gogo is slipping away slowly. Anakatanga kuchema. 15 minutes after, Gogo is passed on. That's long. Ndakati matatsa ndaita sevo handigoni kufamba. Ndinoenda sevo kumba unochema mai vangu. Mai vangu ndozvamaita manditiza ndisipo. Zvino baba was supposed to come and join me pavakanzwa ndaitwa oh. Pandafonera baba ndikati baba, chitaurirai the authorities and tell them kuti inini ndouya kumusha imo chirega kuuya. Ndakamira ndobva ndafonerwa nevaya vanonzi vanotaura nesu nguvaifonera zvikanzi mama, tiri kubva kuna President Mnangagwa izvozvi. Zvanzi miraiko tiri kutumirai ndege inouya kuzokutorai. Ndikati vamoyo ndasingatombogoni kana kupinda muairport, ndashayiwa ndofamba sei because madistances anofambwa even vakakupa kati. It's painful, ndiri kurwadziwa kuti ndifambe. Yakauya ndege. Na sanda mbopira ndege yakadaro. Yakanaka. Ndichipinda so the crew vakati this is a new aircraft. Ndiwatotanga kutoishandisa. Vakanochata aircraft ku Qatar Airways. A beautiful aircraft inonzi Gulfstream. Era mari ndotenga yakadaro. That's my dream way aircraft. Gulfstream 650. ndakauya kana ndakanzwa kunyaradzwa vamunangagwa makandinyaradza. Makanditira zvakanaka. Kana kufa kwamai vangu kuriko kunoita kuti tichinyatsodzokera ushamwari watatinawo. Ngazviitikisa izvozvo. I have said it before, we were great friends. Zvokushiya mukaka, ndakati mukaka is a sensitive product. I'll share with him on, but we share. Ndoupenyu watanga tiinawo ivovo. Vanotibatsira kuchengeta mai, I mean kuchengeta baba. Pana izvozvo zvi kufirwa kwanaitwa namai, ndivo vari kufuta mabills ese. Vakanyora tsamba vakati, zvisanetsekane. Ndiri kuenda kuChina vachiwenga vachaorganiza everything chamunoda. We are going to actually ensure that everything chamunoda zvinoiswa at your disposal. Saka muri kuona vari kubatsira zvakanaka. Nokuti vanotida, vanoziva tinovada. Tinovanamatira nokuti ndozvakada Mwari kuti vave mutungamiri wenyika. Vachivanamatirei kuti mara vape wisdom yavanoda kuti vatungamire nyika ino. Inini ndinoda kutenda baba vamugabe nenguva yese yavaka ndibatsira kuchengeta mai vangu, mai vedu pataivachengeta pano. Baba is a very loving person. For Christmas yega yega. Aibudisa kamari o kana wachichifamba zvei kana unyangofamba utengere mai mbatya. Saka mai vangu vaipfekedzwa namugabe. Vachichengerwa namugabe. And inini ndinoda kutenda mai vangu kuti I'm a chip of the old block. Mai vangu munhu anga ari wokuti vana makuwa munhu anoda chokwadi.